Hallelujah. Hallelujah. Izuva rakanaka, zuva rekusangana kuti tinzwe shoko raMwari. Hallelujah. Tichaedza nhasi kusava nenguva yakareba. Kuti munoziva dzimwe nguva ndinombodaro zvopedzisira mweya waMwari wandiendesa nekumwe. Saka maybe let me rather just say tichava neshoko raMwari. Hallelujah. Shoko raMwari nhasi ngativhurei kuna Luka chapter 9. Maybe timbotanga paverse 1 tibva tangoadresa nyaya yanga ichinetsa kuti tingotaura. Mutiverengere Luka chapter 9 verse 1 to 6. Hallelujah. Vane 12 vanotumwa kuparidza nokuporesa. Yes. Verse 1. Zvino vakaunganidza vane 12 akavapa simba nechikuriri pamusoro pemweya yakaipa yose nokuporesa kurwara. Hallelujah. Saka Ishe Jesu Kristu vanotora varume vane 12 vovatuma kuparidza nekuporesa. Kuna vane mabhaibheri akaita seangu zviri pa page 70. Hallelujah. Saka Ishe Jesu Kristu vanotuma the 12 apostles kuparidza nekuporesa. Hallelujah. Isusu tinoita zvinhu zvese zviri mushoko raMwari. Amen. Mu ministry munomu, everything that we do is based on scripture and the word of God. Amen. Saka vanhu vakada kuita nharo nesu havakwanise kutikurira because zvese zvatinoita nemadoctrine edu zvinobva mushoko raMwari. Ngapasazova anyone in this ministry even kana taenda tatorwa naShe anozotanga kuita zvemusoro wake sezvatinoona une mamwe makereke where people have man-made doctrine. Hallelujah. Ndokurasika kunoita vanhu ikoko kokuti vanhu vanotanga kuita mitemo yavo yekubva kumusoro wavo. Isusu panapa tiri kuratidzwa kuti Ishe Jesu Kristu vakatuma maapostoli kunoparidza nekuporesa. Saka mukaona tichinamatira varwere tichivaporesa tiri kuona kwazvinobva. Hallelujah. Zvinobva kushoko raMwari. Hatisi kukanganisa. Tiri kuita ministry the way Jesus Christ sent people. Hallelujah. Saka tinofanira kuparidza shoko raMwari. Tapedza kuparidza shoko raMwari, kana paine vari kurwara tinokwanisa kuvanamatira vachipora. Zviri mugwaro zvakabva kuna iye watinoparidza, iye wakatituma wacho. Hallelujah. Anzi zvino vakaunganidza vane 12 akavapa simba nechikuriri pamusoro pemweya yakaipa yose nekuporesa vanorwara. Saka it means kuti munhu kana akatumwa naMwari anopiwa simba nechikuriri. Hallelujah. Zvakavanzika izvozvo. Vamwe vanouya vachida kuti man of God iye ndomudiridzi, vamwe vanoti ndomuuraya man of God iye. Havazive kuti pane chikuriri. Hallelujah. Ndosaka zvinzi dangerous kurwisana nevanhu vaMwari because vakapiwa chikuriri. Unopedzisira wakungoita grudge rekuita mapitse nemunhu uchitadza kumukurira. Iwo hausi kunzwisisa kuti hausi kurwisana nemunhu. Hallelujah. Kana kuti nekwatakabvawo kuti hatine problem yakadaro yevanhu vasinganzwisise izvozvo, yekuti anoda kuita competition, haazive kuti competition yaari kukompita arisi simba remunhu wawakatarisa. Takambonzwa mumwe achipa example yekuti mupurisa ane nyembe. Hallelujah. Kanogona kunge kari kamupurisa kapfupi pamwe kari 1 meter 45, but nyangwe gonyeti rikauya rine matrela akawanda sei, rine simba rakaita sei, rikauya richiita richiridza bhero rinorwirira sei, mupurisa anongosimudza ruoko kuti stop. Hallelujah. Hey, nzwisisai kuti nyaya haisi yekuti gonyeti rakasimba kupfuura mupurisa. Hallelujah. Nekuti dai pakuri kunzi kunonzi take gonyeti nemupurisa, gonyeti rinopwanya mupurisa easy. Muri kunzwisisa nyaya yacho. Nyaya iri panyembe dziri pamupurisa. Nyembe idzi dzinoratidza simba riri kuseri kwake. Simba iroro ndo rinoita kuti gonyeti richike kupwanya mupurisa.
kuti inini ndine simba kupfuura madhimoni kana ndine simba kupfuura Satani kana kuti ndine simba kupfuura vanhu, no. But kune simba riri kuseri kwangu rakanditsigira. Iroro ndo rinonzi kana usina kutumwa usamhanyire kuti basa raMwari usina kutumwa, nekuti simba iroro rinotsigira warakatuma. Amen. Hallelujah. Amen. So kana mweya yakaipa ikazouya ichida kuti chi haikwanisi kudherera, because nyaya haisi yangu, nyaya ndiye simba riri kuseri. Saka vakomana vakapiwa chikurira kunzi nyangwe mukasangana nezvakaita sei ndichakupai simba rekukurira. Ivo vanga vasina but vakapiwa. Hallelujah. Zvikanzi nyangwe vakati vari kurwara nechidhonwari. Hallelujah. Zvino hanzi akavapa simba nechikuriri pamusoro pemweya yakaipa yose. Saka mweya yakaipa yose inofanira kunge iri pasi pedu, nekuti isusu takatoripiwa simba irona naIshe Jesu Kristu. Because kana taakudzinga mweya yakaipa, hatisi kuti tiri kudzinga mweya yakaipa nesimba redu, but nesimba raIshe Jesu Kristu. Saka inofanira kutoteerera zvatinenge tataura. Tikaitaura kuti mweya yakaipa, hapafaniri kuva nemunhu mukereke yaMwari ane mweya yakaipa. Tinoidzinga nemuzita raJesu Kristu. Hapasina zvaichaita mweya yakaipa iyoyo. Inofanira kutoteerera. Tikaita utenderi hwekudzoka futi, inofanira kuteerera. Hallelujah. Nevanorwara vanofanira kupora. Icho chirwere icho chinofanira kutoteerera. Because chikadherera taakudherera iye wakatituma wacho. Hallelujah. And munoziva kuti urwere is a spirit. Ende urwere kana huri spirit, spirit iyoyo ichazozvipindurira kuna Mwari. Kana yaramba kuteerera, ichazvipindurira kuna She Jesu Kristu. Hallelujah. And ipa verse 2. Akavatuma kuparidza ushe hwaMwari nokuporesa. Akati kwavari, musatongotora zvamunonzira, kana mudonzvo, kana humbodo, kana chingwa, kana mari, musava nenguo mbiri. Hallelujah. Apa manje She Jesu Kristu chaivadzidzisa manje. Aivadzidzisa kuti hey, handi maitwa ana men of God. Hamuna kudanirwa kuita ana men of God kuti muzoita the richest people on earth. Hallelujah. Ndinoseka zvangu ndichiona ana men of God of this world vanochinjanisa ma Rolex, vanochinjanisa ma private jets. Hallelujah. Avanza mutotenderwe kuita nguo mbiri. Ndi Jesu akudara ndisirimi. So I don't know kuti Mwari Jesu anoteerwa nevanhu ava ndi Jesu akaita sei. Hallelujah. Achivaudza kuti handitokutenderei kuenda nenguo mbiri dzekunochinja kuti uzoti imwe. Anzi musatomboita kana zvokumbotsvaga chingwa kana zvekuti ava vari kutsvaga chingwa vachichikidzira vana vevanhu kuti ukasabvisa tithe hokoya, ukasaita seeding hokoya. Hallelujah. Muno mukereke yaMwari hapana kumbobvira paita time yatakachikidzira munhu kuti ukasabvisa mari hokoya. Isu tinotaura kuti shoko raMwari rinoti richafamba, iye akatituma achaita make sure kuti rinoendeka. Whether you assist or you don't assist, zvichaendeka. Asi kana wanzwa hako iwewe kuti unoda kubatsira Mwari wako, bank account number takaipa pagroup, anenge achida anokwanisa kudeposit. Hallelujah. Izvi zvatoitira iwewe kuti uri kuratidza rudo kuna Mwari wako, iri free will offering. Hakuna any time yekunzi mukereke yaMwari munhu anonzi tichatarisa payslip yako, toda kuona kuti payslip yako unotambira mari, because tunofanira kuti percentage iyoyo usabirire Mwari. Kuchauya mbavha dzinokubira mumba kwako, uchaita ma-accident, uchaita ngura, kuchaita makonye, kuchaita zvipfukuto. Kana usina kungwara unofanira kubvisa. No. We are in the dispensation of faith and love and grace. Amen. So you only give to show love. Kana zvisimo mumwoyo mako regera, unozwanira mhosva. Because uchabvisa mari, wozotanga futi kugunun'una, mari dzedu dziri kudyiwa,
mari dzedu dziri kungoshandiswa, mari dzedu. Hey, rather not. Indoda kutenda Mwari nditoriwo neuchapupu hwekutonetsana nevanhu vachida kubvisa mari ndichiti no. Because handina kutanga kuita basa raMwari kuti nditsvage upfumi. Handina kutanga kuita basa raMwari kuti nditsvage mari, kuti ndiendese vana vangu private school nekuvavakira madzimba anoshamisa nekuita mazimota anotyisa. Kana Ishe akandiropafadza nazvo ndinozvigamuchira, but hasiri izvo zvandinotsvaga. Hallelujah. Ndichigara mubeautiful house, ndichigara mucottage, kana mugarage, kana pasi pechi, Mwari ngavakudzwe still. Vana vangu vakaenda kuprivate school, vana vangu vakaenda kugovernment school, Mwari ngavakudzwe still. Hatiregere kuita basa raMwari. Hallelujah. Vana men of God vanoda kuita the richest people, vachitonyorwawo maForbes list, vachinyorwawo kunzi richest men. Hey, ane mari, hey, ndine mari inini, ndinoita chakati, ndinoita chakati, vachibuda pamainternet vachiratidza mari dzavo. Hey, vanofanira kuratidzwa apa. Takavatuma kuparidza ushe hwaMwari nekuporesa. Akati kwavari, musatongotora zvomunzira. Izvo zvomunzira ndo zvakanganisa vanhu. Ndosaka vanhu vakuzoprofitwa vachinzi ndokudza birth certificate number yako. Nekuti vakutsvaga zvemunzira. Hallelujah. Vakutsvaga zvemunzira. Mufundisi anotanga ministry, opedzera kudanana netuvasikana twemukwaya, netuvasikana twemupraise and worship, nevakadziwo vanenge vachiuya kuzotendeuka muchechi vasina kupona, votanga kutarisa mufundisi. Tsvaga zvemunzira. Hatina kudanirwa zvemunzira izvo. Hatina kudanirwa zvemunzira. Takadanirwa utsvene. Kana takambozviita kudhara, takazviita kudhara, nguva yacho yakapera. Hallelujah. Koinga wani, he is a God of blessings. He is a God of blessings. Musade kuvharira Mwari. Hey, musatsvake zvemunzira. Kana Mwari akupa comfortable life, it's not a sin. Musazoti mukaona vanhu vane mari moti vari muchivi, no. But izvi ngazvive zvokupiwa naMwari, kwete zvekutsvaga zvemunzira. Panomunzwisisika pane kutsvaga zvemunzira. Pedzisira vanhu vakunzi ezvinezvi muchechi vanhu vese ngavakontribute mari yakati, ezvinezvi tichatengesa zvakati, toita chakati, toita hey. Kusvika vanhu vakunzi mumanikidzwai, vanhu itai mapledges, koimi mapledges hey, kutsvaga zvemunzira. Hallelujah. Ngatisatsvage zvemunzira. Kana mudonzvo, kana hombodo. Hey, mudonzo chii? Mudonzo chinhu chinobatsira kufamba. Handiti? Chinhu chinobatsira ona kuti wakafambira kako pamwe hakana kumira zvakanaka. Wakutsvaga chinokubatsira. Hallelujah. Dziripo dzimwe hama dzedu dzinotsvaga zvinovabatsira. Vaona kuti upenyu hausi kuenda nenzira yavari kuda, vanotsvaga chinovabatsira. Zvichida chimiro chavo, vakamira pane vanhu havatyise enough, vanotsvaga chinovabatsira kuti vakamira pamberi penyu movhunduka, morohwa nehana. Hallelujah. Vomboenda kuWest Africa, kuNigeria, kunotsvaga mudonzvo. Hallelujah. Zvichida mharidzo dzavo hadzina impact stereki, saka vanoda kumbotsvaga mudonzvo. Hallelujah. Zvichida vanhu vavari kunamatira havasi kupora, because havana mweya waMwari. Vanoda kutsvaga mudonzvo unobatsira kuseri kuzoporesa vanhu, kuti vazoti tiri kuporesa, takatumwa naMwari. Mudonzvo iwoyo. Hallelujah. Tinogara chiparidza nezvetsvimbo, tsvimbo dzinopiwa kubva kuna sekuru vopa kumwana wavo mukomana mukuru, opowo kumwana wake mukomana mukuru, passed from generation to generation. Tsvimbo dzemashami nemadhimoni, hanzi mudzimu.
hamuna kudanirwa izvozvo. Mukereke yaMwari muministry muno, kana paine vachagadzwa kuitwa vafundisi, hamuna kudanirwa kutsvaga zvemunzira, hamuna kudanirwa kutsvaga mudonzvo. Muchamira nemweya waMwari. Panapa tinomira nemweya waMwari chete. Kana vakuzotumwa kuenda kwamunoenda, munoenda nemweya waMwari chete. Haleluya. Hanzi kana hombodo homwe. Panguva iyoyo vaitoita chihomwe chekusonera, chekuisa sirivheri nendarama. Munhu ofamba akadai so. Tiri kuvaona mazuva ano vari kutsvaga hombodo. Vane upenyu hwekutsvaga hombodo. Haleluya. Vamwe vacho vaitochema palockdown kuti lockdown iri kurambidza vanhu kuuya kuchechi. Zvino hombodo ichaita sei? Ngavangovhura kamachechi adzoki, because hombodo yakuita diki. Bank account yakunoti 0. Haleluya. Hatina kudanirwa kutsvaga hombodo isu. Zvinorwadza kuita bank balance iri low, but haziri izvo zvatakadedzerwa izvozvo. Whether bank balance is high or low, whether you have money or you don't have money, God still sits on the throne. Kana wakatumwa kuita basa raMwari, ita basa raMwari chete. Kana wakadanirwa utsvene, ita utsvene chete. Because kune vamwe vakadanirwa kuita basa raMwari, kune vamwe vakadanirwa kuti vasaite basa raMwari, but vangoita vatsvene vakadaro. Vachigara pabhenji vachinzwa shoko raMwari, voenda kumba kwavo. Vonamata, vodzoka, vogara pabhenji, vonzwa shoko raMwari, vorumbidza Mwari, voenda kumba kwavo. Last week shoko raiti tendeka chete. iTuesday. Vamwe vachitsvaga hombodo yoti nhangu ndichakotendeka. Haleluya. Hombodo iyi vamwe vanoti homwe. Because kune homwe futi kadzimwe yakaipa. Hanzi homwe. Tete vangu ihomwe. Haleluya. Ambuya vangu ihomwe. Taitaura just this week. Chitaura nemumwe mudikani wandakadzidza naye kuchikoro. Akundudza nezvevamwe vanhu vaanoziva maKristu or so-called Christians. Vekuti vanonamata Mwari, but vakumboenda kunoconsulta somewhere else. Actually, 2 different incidences. A friend of mine, vese ndakadzidza nawo futi, funny enough, different situations though. Voenda kunovhunza, zvikanzi pane kwakanzwika, saka zvainzi aiye anotaura zvaanotaura zvinoitika manje, anonyazozvi. Voenda ikoko, hausi kuziva kuti munhu kwauri kuendeswa ikoko anonamata Mwari here? Hausi kuziva kuti munhu ane mweya yakaipa here kana mweya waMwari? Hausi kuziva kuti anotenda mune zvi? Iwo chauri kuda chete uda ngonoudzwa chete kuti birth certificate number yako yechii? Uda kudzwa kuti zviri kunetsa zvi? Kana wazoudzwa uzoita sei? Shoko raMwari rakatidzidzisa kuti mweya waMwari unoprofita. But chiprofita chemweya waMwari chinobatsira kereke, chinobatsira kuvaka muviri waKristu. Zvino kana chiprofita chako chisingabatsire kuvaka muviri waKristu, chakaora, chinobatsirei? Uprofita hunoshanda chete ndio hunokonzera kuti munhu atendeuke kubva muzvivi, auye muna Jesu Kristu, apinde mu the kingdom of God, atange kunamata Mwari mweya nemuzvokwadi, nekutendeuka pazvivi zvake, nekugadzirisa kuti anamate Mwari, asimbise kereke yaMwari. Kana paine pada kugadziriswa pogadziriswa, vanhu votanga kuita zvinodiwa naMwari. Short of that, it's a waste of time. Hallelujah. Kana chingwa, akomana, vhangeri redumbu rakuvadza nyika. Vanhu vari kutsvaga chingwa, vari kutsvaga vhangeri redumbu. Zvinezvi munoziva kuti machechi aya akazara nevanhu vatambura, because unemployment rate iri kurise everywhere in the world. Mabusiness ari kubroka, vanhu vane nhamo. Saka chiri kuchemerwa nevanhu apa kutsvaga chingwa. Nyaya iri paisi yekutsvaga Mwari, vanhu vari kutsvaga chingwa.
kana yeshe Jesu Kristu akataura iyo chapter iyoyi kumberi uko ndopanozotaura kuti vanhu ava musafuni vachinditeera muri kufunga kuti vari kuda mharidzo vari kuda chingwa chatakavapa. Shuwa vanhu vanosvika pakuita mafasting prayer anotyisa nenyaya yekutsvaga basa chete, because CV yake ari kuda kuti izoonekwa, ari kuda tenda munhu anonamata agonamata kuti tenda rinzi rapiwa iye vhangeri rechingwa. Apa hatozive kuti akaberekwa kutsva here or not. Sanctification haizivi, but ari kunamatira zvinhu zvechingwa. Baptism of the Holy Spirit haazivi, asi fasting for tender, fasting for a job, fasting for promotion. Tikada kutaura nyaya yepromotion, regai ndikudze kana muchida kuti chechi ino izare nema-thousands of people, ngatingotanga kungotaura kuti izvozvi tinokuprofitai ende tinokubatsirai kuti muve nechingwa. Vanhu vanozara. Tobva tasumudza mwana wamai Vhokoto achitaura kuti ini ndandadzingwa basa ndikakumbira munamato men of God wakandinamatira ndikadzokerwa kubasa. Ingwe isai testimony iyoyo muone kuzara kunoita vanhu. Mbai Mwari vanenge vachimboratidza kuti tinozvigona, but hazvizvo zvatakadanirwa. Nyaya iripo yanga iri yekusimbisa, because at that time the Spirit of God was looking at mai vacho, and mai vacho vaifanira kusimbiswa kuti vazive kuti pane mweya waMwari panapa, and mweya waMwari unokwanisa kuzviita izvozvo. Hallelujah. Anotaura Ishe Jesu Kristu achiti miracles apo vasingatende kuti vasimbe vabvume. Hallelujah. Titange kuzvitaura so. Vanozara vanhu vari kuda mabasa, vari kuda mabusiness, vari kuda dzimba, vari kuda motikari. Ongotanga kuudza vanhu kuti uyai panapa tikunamatire mwetu motikari, tiite testimony yemotikari yatakaita last week muone. Tikada kupushira zvinhu zvenyika pamusoro, muone kuzara kunoita vanhu. But Ishe Jesu Kristu akati no, nyaya iripo ndiye kururama, nyaya iripo ndiye utsvene. Vanhu ngavatendeuke kuti vanzwe shoko iri, kuitira kuti vagamuchire shoko iri, vazive kuti nyaya iripo ndiye kuti munhu akazvarwa nemudzimai ane mashoma mazuva. Zvino mazuva aya zvaari mashoma anofanira kugadzirisa nzira dzake pachine nguva, nekuti mweya uchabuda munyama. Kana mweya wabuda munyama hapachina munyengetero uchamubatsira. Hallelujah. Chakachingwa. Akati pamwe vanhu havanzwisise kana ndikati kutsvaga chingwa, because pamwe achati yakabhenda pamberi pacho hapanzi kana mari. Hallelujah. Sure ukangoona men of God anoramba angori pamari asingaparidze utsvene, haasi men of God. Madhimoni wanu. Hakuna munhu akatumwa naMwari kuuya kuzoparidzira vanhu papulpit how to make money. It's a lie. It's a lie. Hakuna munhu akatumwa naMwari kuti amire papulpit achiparidzira vanhu kuti uyai kuno ndikuitisei mari. Hakuna. Muri kuti Ishe Jesu Kristu aitadza kuzviita here dai aida? He would have made them millionaires vese. He would have made them billionaires vese. Vana Simon Peter vaya. Angadai akatovapa, iwe ichita bhengi rako, iwe ichita bhengi rako, iwe ichita hey. Pfungwa dzevanhu dzinotongwa nenyama. Nyama inoda zvepanyika, nyama inoda mari, because nyama inoda bacon. Nyama yakazara nekukarama sausage inotsvaga muparidzi anoparidza kuti right, takuuya kuzokunza ruponeso manje, kuti I'm going to save you from spirit of poverty, I'm going to save you from spirit of poverty. From today onwards uchatanga kudya bacon nesausage for breakfast. Vanhu ndozvo vanoda kunzwa izvozvo. But being delivered from that drug addiction havadi kuinzwa.
Being delivered from alcoholism havadi kuinzwa. Being delivered from fornication and adultery havadi kuinzwa. Hallelujah. Amen. Being delivered from ruchiva neruvengo nehasha havadi kuzvinzwa izvozvo. Being delivered from nhema havadi kuzvinzwa izvozvo. Hallelujah. Amen. Warangodzwa zvekuti obva watanga woita matenda, woita maprazi, woita mashopu, woita mazimotikari, woita mazibusiness, wotanga kuita mari, wotanga kupfeka masuta akanaka, wotanga kuita gogo, woita imba yekuti bhutsu unotadza kuverenga kuti how many pairs of shoes you have, wonyatsoti right, ndikufamba naMwari manje. Uchipota muchienda kumaholiday nevana venyu, muchienda muchinokwira ndege, muchienda kunyika dzakasiyana siyana, moti #blessed. I am blessed by God. Tenga Range Rover, I am blessed. Highly favored. Highly favored. Munamati yangu inonzwikwa naMwari. But zvivi zvakazara. Mwari wakakutarisa vari kunzwa kunhuhwa. Hallelujah. Iye diabolos akangwara mani. Haazokuratidze kuti iwe ukwanise kupepuka kuona kurasika kwako. Anobva kumwaira zvinhu. Okumwaira zvinhu. Because iwe uri kuda chingwa kaiwewe. Anobva kumwaira chingwa chacho. Iwe ubva watoti saka dai Mwari wangu asineni, ndingadai ndine mazimani akawanda kudai so. Dai Mwari wangu asineni, mabusiness angu angadai asiri kufamberi. Ezvinezvi ndangoti ndingangopinda muboardroom so meeting yobva yatoita zvakanaka. Hey. Jesu Kristu akavatuma ati endai munovaparidzira shoko raMwari. Mavaparidzira shoko raMwari muvaporese. Kana vari muzvivi ngavaporeswe muzvivi. Amen. Hallelujah. Kana vachirwara ngavaporeswe mukurwara. Amen. Iye poverty imwe nyaya iyi. Hallelujah. Amen. Ishe vanogona kuburitsa mupoverty, vanogona kusiya uri mupoverty, but uri mutsvene futi. Amen. Hey, ndakataura ndikati mumwe man of God wandakaudza ndikati iwe saka uri kundiudza iwewe kuti kana munhu ari mupoverty haasi kunamata Mwari haugone kuita mutsvene uri murombo here iwewe. Saka uri kundiudza kuti munhu wese ane mari mutsvene here iwewe. Shoko rinotaura ndakavaita vose varombo nevapfumi, ndini Mwari ndakazviita. Ndini ndinopa urombo, ndini ndinopa upfumi, zvakandifadza. Semaruva Mwari vanongoita zvakasiyana siyana. Umwe omuita mutsvuku, umwe omuita mutema, umwe omuita murefu, umwe omuita mupfupi, umwe omuita mukobvu. It's the same thing to God. But ipapo pauri ipapo vakakutarira muganhu kuti utsvanzvadzire mutsvaga womuwani. Kana mari. Men of God hauna kudanirwa kutsvaga mari. Tinoida mari tese, but hazvisi izvo zvatakadanirwa izvozvo. Kana wadanwa naMwari wotosiyana nazvo. Am I saying it's a sin to be rich? No. The Bible does not say money is the root of evil. It's a lie. The Bible says the love of money is the root of all evil. Iyo mari aisiriyo mudzi wechitema, asi kuda mari, kukara mari uko ndo mudzi wechitema. Because pakuikara ipapo anzi vamwe vakaikara vakapigwa nekuchiva kukuru, vakapedzisira vapinda mune zvakasiyana siyana. Because mukafunga kuti mukadzi anopinda pachifambi akutsvaga mari. Varume vazhinji tikataura chokwadi chaicho vanoita ngochani kutsvaga mari. Vanoba vaya vachiuraya vanhu murobhari kutsvaga mari. Kungadai kusina mbavha. N'anga dzimwe nguva kazhinji futi kutsvaga mari. Shuwa dai pasina kukara mari zvinhu zvizhinji zvakaipa zvingadai zvisipo. Mapoliticians zvaanotiita zvese izvi kukara mari. Hallelujah. Amen. Kuroyana kuri kuitwa mumhuri yezvinezvi. Vana vemunhu mumwe chete vanoroyana, kuurayana, kushandisirana, kukandirana zvinhu, mhepo nechichi, imari. Dai pasina mari pasina zvese izvozvo. Hallelujah. Amen. So
He says money, the love of money is the root of all evil. Hallelujah. Amen. Saka ngwarirai futi. Ukaona moyo wako uchinyanya kudokwairira nekukara mari, it's a red flag yekutoti Mwari ndibatsirei. Because He munotipa zvakatiringana. And tinonamata our Father, give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Tipei zvakaringana nesu. Zvamakatara imimi mukati pandiri kusika, ndakuda kusika manje mukomana anonzi Tafadzwa Raymond, achazokura uita murume ugodai so, ndichamuitira oxygen yakadai so, ndichamuitira nyasha yakadai so, ndichamupa upenyu wakadai so, ndichamupa vana vangani, ndichamupa makore mangani, pese ipapo vakatarirawo futi nemari yacho andinofana kudya kuti mari iyo ndo yandofana kungotenda Mwari nekunamatira chete kuti ndiwane yakaringana neni, yakanzi ndeyangu. Ukazoona wakuda kuita high jump, kuda zvimwe zviri more than zvakatarirwa naMwari, ndo paunopinda muma-rituals, ndo paunopinda muma-sacrifice, ndo paunopinda muma-occult, ndo paunopinda mune zvakasiyana-siyana. Ndikunouya satanism ikoko. Tanga kujoina ma-secret society, tanga kupinda mune zvinhu zvakasiyana-siyana nekutsvaga mari. Hallelujah. Amen. Hanzi kana mari musava nenguo mbiri. Hallelujah. Amen. Saka apa pamusava nenguo mbiri, mumwe achati saka men of God mukura kuti kana ndakuenda kumanda kuti unofana unorasa hembe dzangu. No, it's okay kuva nehembe dzauinadzo, but ari kuedza kuda kutaura kuti imimi musakarire kuda kuita zvinhu too much, kuunganidza zvinhu. Mweya ukuda kuunganidza zvinhu une problem. Vanhu vanoda kuunganidza zvinhu vane problem, because vanhu vakadaro havape. Hallelujah. Amen. This week God was teaching me kuti power and wealth is empowering others. Ukaona munhu anoda kuunganidza simba kwaari ari weak, ukaona munhu anoda kuita mari paari iye ari weak, munhu ane power ne strength, munhu anotarisa around him kuti mucommunity mangu chii chiri kudiwa, pavanhu vari pandiri chii chiri kudiwa, vabereki vangu vakadya here, vakaguta here, vanin'ina vangu vane hembe dzekupfeka here, hanzvadzi dzangu dzakasimira here, ko vamwe vashamwari vangu vandinotaura navo vakaita sei, vandinogara navo vakaita sei, vane shoko raMwari here, handisi kungorichengeta ndega. Hallelujah. I'm going to tell you a secret. Handiti tinoti ndiri apostle, tinoti ndakatumwa naMwari, ndoita basa raMwari, handiti ndosvika pakufa ndongofa zvakadaro. I have failed. Ipapa musi wandinobva panyika panapa, the day I die, panofana kubuda maapostoli ipapo, panofana kubuda musi wandinofa, panofana kubuda vanhu vanoti takarerwa naMangozho. Inini ndiri prophet. Kubvira pakutendeuka kwangu ndakanzwa shoko raMwari, ndikarerwa nemhari dzo dzababa Mangozho, kusvika yezvinezvi ndakamira ndiri prophet akazara nemweya mutsvene waMwari. Poita vamwe vanosunga achiti indiri pastor. Ini upastor ndakahunzwisisa, ndakarerwa nababa Mangozho, vakandidzidzisa kuti chinonzi pastor chii. Ndikabvira pakutendeuka ndikasvika pakunzwa shoko raMwari, ndikasvika pakukwanisawo kuita pastor, ndakutopastowo vanhu. Poita munhu anoti indiri muvhangeri, munondiziva kana ndichiparidza kuti ndakapenga, but inini kupenga kwangu ndakarerwa nababa Mangozho, ndakadzidziswa shoko raMwari, ndikadai. Hallelujah. Amen. You are not a leader if you cannot train other leaders. Now problem inoitika especially kunyika yekwedu ndekwe vanhu vanozvikudza, ende kuzvikudza kwazvo vanobva vada kuzvisumudzira. Pakuzvisumudzira ikoko havachada kuti anyone else asumuke, ndini ndega. Kana light reswitch chairo muchechi haribatidzwe kana ndisina kudaro. Onai zvakaita Ishe Jesu Kristu. How many leaders did he raise? Nanhasi tichiri kungotumwa nyamwe resu. So if you are a real leader,
unofana kuonekwa how many people you've mentored, how many leaders you've mentored, how many people you've grown and groomed. Munoinzwa nyaya dzakadai so mumachechi. Munhu anosvika pakufa chechi isingazikanwi kunzi saka achatitungamira ndiani. Because the men of God havasi kuda kuti anyone aite kana anything. Last time takaudzwa tiri usiku mushamisika mukona baba Chakombera vakutaura ningi ngatipe munamato ningi. Takaudzwa nemweya waMwari kunzi izvi zvakufanira kuitwa naningizvi. That is proper leadership. Mwari ngatibokumba zvese ndini, ndiwo unoimbisa, ndiwo unoridza ma-instruments, ndiwo unoparidza, ndiwo unopa ma-announcements, ndiwo unochengeta mari, ndiwo zvinhu zvese. It's a problem. Isi takadzidziswa kuti akavapa zvipo zvakasiyana. Vamwe akavaita vaapostoli, vamwe akavaita vaprofiti, vamwe akavaita vavhangeri, vamwe akavaita vafudzi, vamwe akavaita vadzidzisi. Hallelujah. Amen. Saka nenguo mbiri. Accumulating. Umwe mumba make hamutogarike. Akaona stove oisawo, ona ichi 2 oisawo, ona ichi 3 oisawo, mafriji 10, motikari zvinhu zvimwe, mibhedha chii, hoarding. Ko nai vakuru mibhedha 5 munhu 1 munoidii. Mweya ungoda ngoita hoarding. Munhu 1 mota 20 mota dzainadzo idzi haana kana munhu 1 waari kumbobatsira kana kubhadharirawo school fees. Asi mota ane 20 haana kana munhu 1 waambotiwo ndangotiwo upfuyo mubate nepapa kana chingwa ichi ndangotiwo mudai so. It's a problem. Vanhu vanounganidza nguo mbiri. Have what is enough. Kana wawana enough, upawo vamwe. Hallelujah. Amen. Upawo vamwe. Ende kupa vamwe kuri both physical and spiritual. Umwe benamata ngonamata hanzi ngoma inoti pangu. Hauna kana day 1 rakambonamatira umwe munhu. Mwana anotoziva kuti kana wangopfugama uchinamata chete ndinoda chakati. Okumbotiwo Mwari baba chihore vaionawo. Hallelujah. Ivaina baba chihore. Handizivi kuti chii chinovashungurudza, handizivi kuti chii chavanotsvaga, asi mimi mweya mutsvene ndakaparidziwa kunzi munoziva zvese zvatinoshaya. Saka zvandisingazive zvavanotsvaga, vapeiwo zvavanoshungurudzika nazvo. Search his heart, muone chavanoda nechamunoona chakaringana kwavari, vapei. Or if you are close enough to know kuti vanonetsekana nechakati wanamatiro ichocho. Muri kuona futi zvinoita love. Umwe akaona kuti baba Chakombera kola yavo yakabhenda, haaende kunoigadzirisa, anoenda unoti maonere kola iyai. Hallelujah. So when you see something wrong on someone, unofanira kutoenda pasi kunonamata unoti Mwari ndaona mudikana akati ivaiwo naye mubatsireiwo. Inini nemanzwisiro andakaita vhangeri rei izvozvo zvaanoita izvi hazvina kunaka. Zvino Ishe mubatsirei, muyambutsei wakwanise kuchikurira ichocho. Ndorudo chaiko. Because zvichida pamwe kuenda kunoti mudikani pakati ndona unge mukanganisa, zvinogona kupa chigumbuso futi. Zvakutoenderana nawo nechikero chacho kuona kuti munhu akaita sei. Because kuna vamwe vanhu kuti unoenda vanotsiurika. Sababa wangu ari panapa ndoziva kuti ndokwanisa kuuya ndotaura. Kana mai vangu apa vanga vachitondinetsa kuti kana paine chimwe chamunoona uyai mundiudze. But not everyone is like that. Umwe haudzike unenge wakutongoti Mwari ivaiyo naye. So minamato is not only for you. Yes, pray for yourself all the time, but namatiro vamwe. Namatiro kereke. I can't be praying for this ministry alone. Tese tiri part of the church. Tese tofana kuti tonamata Mwari kereke yedu tibatsire.
imi ndimunoziva zvinodiwa mukereke munomu, tibatsirei tipei. Ini noone kusaziva kwangu neudiki hwangu ndinofunga kuti tikaita chakati nechakati nechakati tibatsirewo nazvo. Asi kana ndiri kukumbira nezvisiri izvo, ndakadzidziswa futi kuti mweya mutsvene unogadzirisa pane ndakarasika. Hallelujah. Amen. And verse 4. Verse 4. Imba ipi neipi yamunopinda mairi, garaimo mugozobva. Uye wose wasingakugamuchiri kana mobva paguta iyo, muzudze guruva riri patsoka dzenyu, chive chapupu pavari. 6. Ipapo wakabva wakapota nemisha wakaparidza evhangeri nokuporesa nzvimbo dzose sezvavakatumwa. Vakanoparidza evhangeri nekuporesa varwere. Havana kuenda kunoti hey bvisai matides. Hallelujah. Amen. Havana kuenda kunoti tisu vana men of God, tatumwa naye chaiye in the flesh. Saka bvisai seeding kwatiri, otherwise minda yenyu haite mapudzi. Hallelujah. Amen. Imharidzo ichandivengesa nevanhu, because vana men of God vazhinji vari kurarama neseeding. Hallelujah. Amen. Seeding, it's a spiritual principle yekuti when you give you are blessed for giving. Hallelujah. But it's now been hijacked and abused and taken advantage of. Hallelujah. Because yasangana hanzi kune kwasangana men of God vanokara nemwana wesangana anokara. Mwana wesangana ari kukara arikuda kuti aite dura rake rikure, haachafunga beyond that, aungotsvaga zvinoita kuti dura rake rikure. Uko men of God vari kukara vari kutsvaga zvemudumbu. Saka vanomudza kuti iwewe bvisa seeding kwandiri, uyo mhanya wobvisa seeding uku hey. I don't know, I think ndibaba Chakombera here vandakaudza someone ndikati ndakatsiura mamwe mapasta andakaona kuKrugersdorp. Hallelujah. Vachizviita mapasta, mweya waMwari ndobva wangoti ndikadedza mumwe wacho ndikati iwe wadiwa naMwari iwewe, ndiwe wandiri kutsiura. Vamwe 2 vasori, I have no time for them. Mweya waMwari wati handitorina basa navo, but iwe wadiwa naMwari. Chitoenda unonamata Mwari vanogona kutotanga kushanda newe ukaita basa chaizvo. But zvese zvaunga uchiita zvese izvi irabhishi, chitotangidza. Ende mari dzevanhu dzamuri kudya, tikaratidzwa kuti vari kutora mari dzevanhu ndo dzavari kunotenga doro vachinodya nevasikana nemagirlfriends avo nechichichi. But ndana men of God. But manje because ndiri kuda kuti CV yangu ndinowana basa, ndokosvika ndichingonomaira mari ikoko, handimbomirire kunzwa kuti mari yacho ine mweya mutsvene, ine shoko raMwari here rinondiporesa. Chandiri kungotsvaga chete ndechedumbu. Hallelujah. Kana Ishe Jesu Kristu ari kutaurwa mumharidzo imomo hapana, chivi chiri kuparidzwa hapana, utsvene huri kuparidzwa ipapo hapana. But because ndandini chaita mention. Hallelujah. Saka hanzi kana vasingakugamuchirei mubva paguta iroro, muzunze. Hallelujah. Muzunze guruva riri patsoka dzenyu. Iyi nyaya iyi yadzokera kumurume uya wandanchitaura makuseri, ndikamuti tarisa, iripo futi kuMatthew chapter 10. Hallelujah. Kuti Ishe Jesu Kristu akataura, indakadanyirwa kuvanhu vanogamuchira. Ndine mumwe pastor wandakataura naye futi pakati pewika, andibvunza something, ndikamuti no, iwewe chauri kutaura icho chijika ichi, it's a waste of time, because makapinwa kudhara mukaramba kuzvigamuchira. Akundibvunza kuti saka muri kuti shoko raMwari ndatozozviona kuti shoko raMwari angachira kuti ngatitsvage muprofita, ngatitsvage chiprofita, tinofanira kuti. Ndikati mamuinazvo pakati penyu but mukazvirijecta. Saka apa handichaziva kuti Mwari vachakunzwirai ngoni here kuti muzopiwa second chance, but Mwari akatondichisiyane nemi. Saka ina handichatopindire munyaya yacho, motonochema kuna Mwari muri mega. Hameno kana Mwari akazokunzwirai ngoni, ndakangotaurawo pachikuru nekuvanyara. Hallelujah. Amen. Zvinoitika
hatina kudanwa kunoita nharo nevanhu. Mwari havadi vanhu vanoita nharo, especially neshoko raMwari. So you are telling me the word of God says this, but iwewe saka muri kudya tsuro, muri kudya nguruve, imimi musi weSabata, imimi chichi, mwasusararadze, chichi, musaite nharo navo. Mwari vakatidzidzisa kuti kune vanhu vakadiwa naMwari, kune vanhu vasina kudiwa naMwari. Haasi munhu wese achaenda kudenga, asi munhu wese achaporeswa. Vazhinji vachauya kuraswa. So some people will never catch the revelation. Some people will never receive the word of God. Musarwadziwe nazvo. Vanodiwa naMwari vachagamuchira. Pamuchaparidza vachatendoka. Pavachazwa shoko raMwari vachagamuchira. Kuna avo vasina kugamuchira, zunzai guruva. Hallelujah. Ina ndiwanzoita nharo nemunhu. Ndikaona ndida mudzidzisa achiramba achita nharo. Nokomutora iti unoziva zvauinazvo izvozvo zviri right. Because vamwe vacho ndiwo kavaya vakanzi naMwari havafi vakagamuchira dzidzo. Hallelujah. Amen. Asi anenge achiti akai ndinoda kudzidza ndigadzirise. Aiwa ndigadzirise ndinoda ndinomugadzirisawo zveshuwa. Ndomuudza kuti no shoko raMwari rinoti chakati, shoko raMwari rinoti chakati. Asi anoti ndinoziva, ndoti no it's okay unoziva. Ndinoziva sei pamwe Mwari vanotaurawo newe. Saka enda nezvaunenge waudzwa naMwari izvozvo. Hallelujah. Amen. So this guy was saying to me, but iwewe, how can you want to block me? Wakanti unfriend say ndichiti uri man of God kai unofanira kunge uchinditsiura uchindidzidzisa shoko raMwari. Ndikati how many times have I told you the word of God usingagamuchiri? Nyaya isi yekuti ungonakidzwa neungondidzwa ndichingogara ndichingoti everyday ndichikutsiura. Ndinoona kuti mweya wekugamuchira uripo here. Ini kana ndichitaura nemunhu ndotoona kuti vanhu vari kugamuchira kana havasi. Ende kana vasiri kugamuchira vanhu, siyana nazvo. Kune vamwe vari kutomirira shoko raMwari, vakatarirwa kunzi vagamuchire. Munozati kuna vamwe ndokuti achingoparidzirwa first day anototendoka. Mumwe munhu achingonzwa shoko raMwari anobva atendoka nekuchema nemusodzi. Handikanga nomudikani wedu kuZambia. Tikamuparidzira rimwe vhangeri rinomurwadza. Mweya waMwari wandiratidza something, ndikamuudza akatendoka nekuchema nemusodzi. Hallelujah. Amen. Kune vamwe vari so stubborn. Unenge waparidza, iye anoramba ari stubborn kudaro. Siya zvakadaro, Ishe Jesu Kristu anoti zunzai dust. Umwe anobva akutarisa iwewe wacho uri kuparidza manje. Obva ati pangaite mweya waMwari apa. Wesi kana ari munhu aimbokuziva kudhara nezvawakamboita before. Nekuti vamwe takamboita zvivika izvo. Mumwe anenge achitokuziva manje. Idzi ndo dzingaparidze dzataimboona dzichidai. Vamwe pamwe anotoziva nyaya dzacho kuti takambomuna achidai akadai, kana takambonzwa achidai. Aiwa, Ishe Jesu Kristu anoti shake the dust. Musiya zvakadaro. Guruva iroro ndo richapupura kuna Mwari kuti havaramba kugamuchira. Musiyiwa vakadaro. Musi wejudgment day guruva iroro richasimuka richitaura. Hallelujah. Toda kuenda mharidzo yedu iri pa verse 37, but ndikufunga kuti timbotanga neverse 28. Toda ngoclarify imwe nyaya yandakamboparidza kuCalfontaine. Vanhu vachitaura kuti munonamata Mwari wevarungu. Jesu wamunonamata Jesu wevarungu. Muri kusiya zvinhu zvechivanhu muchida kuteera zvevarungu. Tingokurumidza kungoverengerwa verse 28 to 36. Kubwinya kwaJesu pagomo. Mashoko iwaya akati apera kutaurwa, mazuva anenge masere, akatora Petro naJohani naJakobo akakwira mugomo kundonyengetera. 29. Zvino wakati achinyengetera, mugarire wechiso chake ukashanduka, nguo dzake dzikachena dzikapera. Hallelujah. Muri kuona zviri kuitika manje paya. Kwakambotumwa vari 12. It's the same chapter. Vatumwa vari 12, but anoda kuenda kugomo. Paanoda kuenda kugomo anodedza 3 chete. Zvine chirevo izvozvo. Zvinodzokera pane zvandanditaura kuti iye aitovaona achitoona mwoyo yavo kuti apa there's no need yekutakura vese ava. Apa ndikatora uyu it's enough. Usava munhu
wekuti even muministry mamunenge muri unopesera vakunzi akana ari uyu musiyei. Hallelujah. Amen. Wese kana uri mweya waMwari usava munhu wekuti mweya waMwari unosvika pakurizaina pauri kuti akana ari uyu musamutsiure uyu, kana ari uyu chimusiyai. Hallelujah. Amen. Iva one of the people vekuti kana achida kukwira mugomo anoti ndiri kuda 3 chete, anoti James, John, Peter uyai kuno. Pandiri kuti James, John, Peter isa zita rako. Wekuti kana Ishe Jesu Kristu ada kukwira mugomo vakuda kutanga ministry nyowani vanoti ningi uyai kuno. Hallelujah. Amen. Iva munhu wekuti Mwari kana achitarisa panyika anoti alright, vanhu vakawanda, but kana ndiri kuda 1 chete, uyu ndinomira naye, uyu ndinomutemba uyu. Hallelujah. Amen. Hanzi zvino wakati achinyengetera mugariro wechiso chake wakashanduka, nguo dzake dzikachena dzikapenya. Hallelujah. Enda imba mberi. Verse 30. Zvinotarira varume vaviri vana Mozisi naEriya vakaonekwa vachitaurirana naye. Vakaonekwa vachibwinya, vakataura zvokuenda kwake kwaakanga ondopedzisa paJerusarema. Hallelujah. Hey, because Moses naEriya mirayiro nechiprofita, vaprofita nemirayiro zvinofanira kunge zvichikurukura naIshe Jesu Kristu, zvinofanira kunge zvichitaura Ishe Jesu Kristu. Saka imi kana makuparidza murayiro musingabate Ishe Jesu Kristu, kana makuparidza vaprofita musingaprofite Ishe Jesu Kristu, then makarasika. Imi munobata mirayiro muchibuditsa sabata seiko musingakurukure naIshe Jesu Kristu, munobata zviprofita seiko musingabuditse Ishe Jesu Kristu. Shuwa muti Mozisi naEriya venyu vanobuditsa nguruve, pana kuti mubuditse Ishe Jesu Kristu munobuditsa kuti usadye nguruve, mubuditsa kuti usabike kubvira Friday manheru kusvikira Saturday zuva rovira, mubuditsa kuti tinofanira kudya mavegetables, hatifaniri kudya nyama. Mozisi naEriya akamirira vaprofita, Mozisi akamirira murayiro. Zvinoratidza kuti zvese zvakanyorwa kumurayiro nevaprofita zvainongedza kuna Ishe Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Zvakafanana nezvakarotwa naJosefu. Josefu akarota wheat yake yakamira yakati twi, ndobva aona wheat yevakoma vake vari 11 nemunin'ina wake dzakati dzese dzakabawa down kuwheat yake, dzese dzakadai so dzichizvityora dzichinongedzera kuneni pakati, kuratidza kuti vese vana Nehemia, vese vana Jeremiah, vese vana Isaiah vanofanira kuita bow down to Jesus Christ, vanofanira kuita kunongedzera Jesus Christ. Saka kana wakuzoparidza hamufanira kuparidza imwe doctrine kunze kwedoctrine yekusumudzira Ishe Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Hanzi saka vakaonekwa vachitaura naIshe Jesu Kristu, ende vachionekwa vachitaura kudaro havana kungoonekwa vachizevezera. Taimonzwa zvichinzi vakaonekwa Eriya naMozisi vakamira naIshe Jesu Kristu, Eriya naMozisi vakamira naIshe Jesu Kristu. Hatina kuziva. Hallelujah. Tazozvinzwa nhasi, ameno vamwe vaizvizivawo, indani tisingazvizive. Tazozvinzwawo nhasi. Hanzi vakaonekwa vachibwinya, vakataura zvokuenda kwake kwaakanga ondopedzisa paJerusarema. Hallelujah. Vaitokurukura nenyaya yekunoroverwa kwake Ishe Jesu Kristu. Haringambonzi gospel kana risingataure kuroverwa kwaJesu Kristu. Gospel is about Jesus Christ being God. Gospel is about Jesus Christ coming here on earth, kupfeka flesh through dumbu raMaria. The gospel is about Jesus Christ walking on earth
and living a sinless life. The gospel is about Jesus Christ, kutambudzika kwake. Achitambudzikira aniko? Kutambudzikira kwake nekufa kwake, aroherwa pamuchinjikwa, opera upenyu hwake kusvikira azomuka. Zvichiitirweiko? That is the gospel. Zvichiitirwa iwe neni kuti inini ndaimbobata zvivi ndizomirawo pamberi penyu nichiparidza nichiti ndiri mutsveni. Hallelujah. Amen. Kuti musi unobuda mweya wangu munyama inoyi, chihovhorosi chandakapfeka chamunoona muchiti ndini, ndizoendawo kuparadise. Amen. That is the gospel. Nekupedzisa kuti achazodzoka. Riripo zuva rekuti umwe neumwe achatongwa nekabatiro kaakaita, nekafambiro kaakaita. Vana men of God vanotsvaka uviri, vanotsvaka zvemunzira, vanotsvaka chingwa nemari, vachabvunzwa nezvozvo. Hallelujah. Amen. Nen'anga nevaroyi, nemudzimu, amenoti vanani vanozvita vanoziva Mwari but vachitadza vachita zvivi, nengochani vachazvipindurira musi iwoyo. That is the gospel. That is the gospel. Hallelujah. And in verse 31. Verse 31. 32, sorry. Verse 32. Zvino Petro nawaiva naye wakanga wabatwa nehope. Asi wakati wachipepuka wakaona kubwinya kwake navarume vaviri vamire naye. Hey, saka zvinhu zvakatoitika for a long time. Vakatogara for a while. Kusvikira vatobatwa nehope. Hallelujah. And hedu mberi 33. Zvino vakati voparadzana naye, Petro akati kuna Jesu, tenzi zvakanaka zvatiri pano, ngativake matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEriya, asingazive zvaaireva. Hallelujah. Anga asingazive zvaanoreva Petro. Autongorotomoka. Hallelujah. Kuti dai tangovaka hedu matende vakomana. Tokukakira here matende, rimwe raEriya, rimwe raMozisi. Takamboparidza rimwe zuva ndikataura nezveperfect knowledge inouya from the Holy Spirit. Hakuna pakambonzi Simon Peter, uyu ndiye anonzi Eliya, John, uyu ndiye anonzi Mozisi. Kana wakambonzwa aitaurwa nevanhu kunzi akapatsanwa ndiye wacho, ainzi guva rake harizikanwa kunzi riri kupi. Kana muchida munogona kutomubvunzai zvinezvi, okuudzai kuti guva rake riri kupi, nekuti harizikanwa kuti riri kupi. Rakangorwirwa bvunzi Mwari nadhiabhorosi vakarwira guva rake. Chimubvunzai, hapana kumbonzwa. Asi mweya mutsvene waMwari unopa perfect knowledge. That's why unoona vision igotsanangurwa in 2-3 seconds. Hallelujah. Amen. You can have a dream igotsanangurwa, igoita interpretation. Uchitonyatsoziva kuti uyu ndinhingi zvakamira so zvikadai so zvikadai so, ozosangana naye kuti ndiye munhu wandakaona uyu. Hallelujah. Amen. Ndaiudza baba Chakombera nekuda kwaBishop Clemens. Bishop Clemens ndakatanga kuvaona muvision, ndisingavazivi, ndikatovaona, ndikaona neofisi yavo nechichi zvese ndichizviratidzwa ndichizviona. Ndatozoti ndakubvunza hanzvadzi yangu kuti murume akadai so akaita sei, ndikazoudzwa kuti ndautoenda painternet kunomutsvaga ndoona exactly nesutu yaakapfeka zvisi. But ndozvinoita mweya mutsvene waMwari. Amen. Saka patikaenda kumatenga, uchimbosvika uri kwautoziva. Abrahamu uchimbosangana naye kuti baba Abrahamu kwaziva. Pauro. Hallelujah. Amen. Vakatibatsira. Vakabvuma kuti mweya waMwari ukushandisei. Munoziva kuti kanga ndikatainzwa mharidzo dzenyu, tichiparidza mharidzo dzenyu, vapuka vakanyoresa aya. Aishe vanoshamisa. Saka zvamaimboita zvekurova vanhu zviya makabva masiyana nazvo mukatanga kurohwa imimi muchibvuma zvenyu.
Ishe vakuropafadzei. Haleluya. Amen. Handei pamberi tipedzise. Verse 34. Wakati achataura izvozvo, gore rikauya rikavafukidza. Vakatya vachipinda mugore. Ipapo inzwi rakabva mugore richiti, uyu mwanakomana wangu, musanangurwa wangu, mumunzwei. Haleluya. 36. Inzwi rakati raenda, Jesu akaonekwa ari oga. Vakanyarara, vakasaudza munhu namazuva iwayo chinhu chimwe chavakanga waona. Haleluya. Amen. Dai taenda kune mamwe magospel tanyasonzwa pane panodescribwa, especially nechirungu, kuti his face shone like the sun. Haleluya. Vhudzi rake rakaita richena, kana nguo dzake dzakava dzichena kupfuura chando. Hallelujah. It gives a proper description of what Jesus Christ looks like. Kana kuna Revelation foot, a proper description of what Jesus Christ looks like. Kuti ane maziso anenge murazvo wemoto. Hallelujah. Ane kumeso kunopenya kupfuura zuva. Ane vhudzi rakachena. Hallelujah. Nendebvu dzakachena. Hallelujah. Umwe munhu ozondinyebera kuti Jesu murungu. Makamboona kupi murungu ane maziso anenge murazvo wemoto? Makamboona kupi murungu ane kumeso kunopenya sezuva kana kupfuura zuva? Makamboona kupi murungu ane vhudzi richena kudaro, ane nguo dzinopenya kudaro? Makamuona kupi murungu akadaro? Haleluya. Madhimoni anenge achingonyebera vanhu, zvonzi muda kusiswa chivanhu chenyu. Haleluya. Amen. Mweya yakaipa. Hande pa verse 37 tinyasonzwa shoko raMwari ratachifanira kunzwa nhasi. Verse 37. Jesu unoporesa mukomana ane zvipushwa. Nezuva rinotevera wakati waburuka mugomo, vazhinji wakamugamuchira. Zvino mumwe murume akati pavazhinji wakadana akati, mudzidzisi, ndinokumbira kwamuri kuti mutarire mwanakomana wangu, nokuti ndiye mwana wangu mumwe oga. 39. Tarirai mweya unomubata, zvinoworidza mhere pakarepo, unomubvundisa achipupuma furu. Haudi kumurega, asi unomurwadzisa zvikuru. Ndakakumbira kuvadzidzi wenyu kuti waubudise wakasagona. Jesu akapindura akati, haiwa, rudzi rusingatendi, rwakatsauka. Ndichagara nemi kusvikira riniko? Nokuitirai mwoyo murefu. Uyai pano nomwanakomana wenyu. Haleluya. Saka nyaya iripo panapa anzi pakaita mukomana. Mukomana aita mafitsi. Haleluya. Mukomana uyu anzi anga ine mweya yakaipa. Yaiti zvinoti kana zvamubata, zvinomuwisira mvura. Kana zvikangouya so dzimwe nguva zvikamubata, zvinomuwisira kana mumoto chaimo. Haleluya. Saka vaisha toita sei naye? Mweya uyu waida kumuraya. Imagine kuti anongoti ari normal. Nguva yese muri kutaura zvakanaka, kana muri kutamba tsoro mukutamba tsoro, kana muri kudya, kana muri kuita sei mukunyasa zvakanaka. Panguva iyoyo vamwe vasingapfeka hawo masuti, tikadai taitoti pamwe aitopfekawo suti yake zvakanaka. But zvaingoti zvikamubata chete ogwina zvokuti pfu. Kana paine swimming pool padhuze wototi tufu. Vanhu ndo vanotozoita bata. Kana kuri kunzi vari kuita brai, inongokuti pfu mumoto imomo. Haleluya. Takaita mharidzo iyoyo kuKauffontein. Kati varipo vamwe vanhu vakafanana nemukomana uyu, nokuti vari normal, vanofamba zvakanaka, vakachena zvakanaka, sokuti uchitovaona toti sisava vari right straight. But kana zvamubata, haleluya, unomushaya. Zvinoti zvamubata, anotanga kushaudha raini rese. Vanhu vanopedzisira vavhara mahwindo vakapinda mudzimba dzavo. Haleluya.
Zvinoti kana zvamubata pamwe dziri nguva dzeusiku, vanhu vautofanira kukotsira. Wona munhu achikuda pamubhedha pake pakati peusiku akupinda murodhi. Haleluya. Munhu anoita havi yekunotsvaga kana chigusvani chefodya chakapedza kuputwa nemumwe munhu kuti angoti handikwanise kurara ndisina kungosveta mbichana. Kana zvamubata hakurariki asina kuita upombwe kana uferi. Haleluya. Zvinomuwisira pasi, otombotanga bhizinesi rake zvakanaka, zvotomboita kunge zvaakufamba, but kana zvamubata zvinomuwisira pasi. Haleluya. Murume akadzidza akaenda kuchikoro akakwalifaya zvakanaka, anowana basa, otanga kushanda basa zvakanaka, but kana zvamubata anoita zvakapusa kubasa ikoko zvinomudzingisa basa. Unzwa kuti munhu akadzingirwa chipanera, munhu akadzingirwa kuba kana 200 rand chaiyo. Shaiti munhu 200 rand, shuwa ungadzingirwe 200, wanga washayei kuti uzoba 200 rand. Zvamubata. Kune nyaya dzimwe dzisingatauriki dzekuti murume anodzingwa kubasa because of sexual harassment kubasa. Zvamubata zvinomuwisira pasi. Haleluya. Mudzimai ari kufamba zvakanaka akaenda kubasa zvakanaka, kana zvamubata zvomuwisira pasi, otanga kudanana nashefu. Haleluya. Zvinoti zvamubata. Baba vari kudhiraivha mota zvakanaka, everything going well, zvoti zvavabata, pedzisira vatukana nevanhu murodhi, pedzisira kukandana zvibhakeri. Haleluya. Marriage iri kufamba zvakanaka, mukadzi nemurume vari kuwirirana zvakanaka, but baba kana zvavabata, vadori kana vabarna mai mumba, bhutsura kunge ari kukika bhora. Zvinoti zvamubata. Zvinomuwisira mvura, zvokuti kana pasina vanhu anosvika pakufa mumvura imomo. Hanzi kana zvamubata zvinomuwisira kana mumoto chaipo. Vanhu vari kuvesa moto, vari kuti tibike tiite sei, zvikamubata uyo motozoita wekurescue kuti mumwe mubatane uko, mumwe mubatane uko. Haleluya. Zvakaenda vakanoudza Jesu nazvo. Nimwe mukadzi so anoti akaroorwa, onyatsofamba zvakanaka, opururudzwa, onyatsochata, operekwa zvakanaka, but kana zvamubata marriage inobreka iwe. Apa marriage yechi3 yechi4. Haleluya. Umwe murume anoroora mukadzi zvofamba zvakanaka, otoita vana, ototi chi, asi kana zvamubata. Haleluya. Hanzi vakazoti vaenda kuna Jesu manje, vakanoripota nyaya iyi. Hanzi Jesu anopindura achiti, haiwa, rudzi rusingatendi, rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riniko nekukuitirai mwoyo murefu. ReEnglish Bible rinoti, how long shall I suffer you? Jesu ndofunga anga asvika pakurwadziwa kwekupedzisira. Kukuti anovati, how long shall I suffer you? Imagine kuti Jesu akuvhunza vanhu kuti how long shall I suffer you vanhu nemi? Ndaneta nemi. Because pane pamwe paunoti I will bear with you handiti. Kungoshingirira. But kana wakuti how long shall I suffer you? Kuti usvika riniko ndichingorwadziwa nevanhu nemi? Izvozvi pane makereke ekuti Jesu anovatarisa achiti vakomana, how long shall I suffer you and me? Aneta nevanhu. Maridzo dziri kuuya vanhu havadi kutenduka. Maridzo dziri kuuya vanhu havadi kuchinja maitiro avo. Maridzo dziri kuuya vanhu havadi kunzwa shoko raMwari. How long shall I suffer you? Ndikuponesa varwere venyu, asi munoda kutenda vatungamiri vekereke.
zvishamiso ndichiti pamwe muchati womwari vakanaka, mototanga kutaura kuti dai pasina mutungamiri wedu, dai pasina mutungamiri wedu, motonyora. Ndiri kuti pamwe muchanyorawo dzimbo dzekundirumbidza, makutonyora nzimbo dzekurumbidza vatungamiri. How long shall I suffer you? Ndiri kuti muchapawo mbiri kuzita rangu semunhu akakusikai. Ndikuti muchapawo mbiri kwandiri sendakakuporesai kubva kuzvivi, asi makutoita kutopfeka hembe dzine mafesi evamwe vanhu. How long shall I suffer you? Ndakuregererai. How long shall I suffer you? Ndokuitirai chishamiso after chishamiso, but still hamuna faith. Hamutende kwandiri. Hallelujah. Amen. Zvonzwora kauye pano mukomana wacho ndizviti. Munozati kune imwe minamato inopindurwa naJesu yekuti anenge achiti how long shall I suffer you, but anyway ndiri Mwari ane nyasha. Alright, rega ndingokuitira. Imwe minamato iri kuzopindurwa kunzi nekuti ane rudo nenyasha kwauri, akungotiwo maybe zvichida uchazoita zvaanoda. Alright, rega ndingomupa. Handina kufira pamuchinjikwa kuti udrive Lamborghini, but alright, rega ndingokupa. Alright, zvichida pamwe zvichaita kuti utende uzosvika pakundinamata utsvage kururama chaiko. Because to you God is providence. So maybe if I provide to you, uchatenda kuti ndiri Mwari. Because to you God is a healer. Maybe if I provide healing, uchazotenda kuti ndiri Mwari. Hallelujah. Amen. Because remember, comforter we Holy Spirit pamainzi muchapiwa comforter. Ainzi is going to comfort you. Pakuti Ishe Jesu Kristu vatorwa patiri, havachisiko patiri. So he's going to comfort us. Kuti tikwanise kurarama Ishe Jesu Kristu asiri pakati pedu. Not to comfort you for mwana wako akafa kana mai vako kana baba wako akafa. Wona vanhu vakutanga kuti sorry zvenyu ndasumuka kunzi ndiparidze panapa sekuru venyu afa. Vakavigwa takuviga sekuru venyu, saka mweya mutsvene auya azokunyaradzai akuitei comforter. Hey, marasika nekusaziva magwaro. Hallelujah. But anozvitowa hake dzimwe nguva kuti zvichida pamwe ndozvichaita kuti mutendeuke muuye kwaari. Rega ndikunyaradze pamiscarriage yamakaita, rega ndikunyaradze pakurangwa kwamakaitwa nemurume, rega ndikunyaradze pakusiyiwa kwamakaitwa nevabereki. Zvichida pamwe zvichakuitawo kuti munyevenuke mwoyo wenyu, mutendeuke kwandiri. Hallelujah. Handeva verse 42 tipatanopedza. Verse 42. Akati achauya mweya wakaipa ukamuwisira pasi, ukamubvundisa zvikuru. Asi Jesu akarayira mweya wetsvina, akaporesa mwana, akamudzosera kuna baba wake. Vose vakashamiswa noukuru hwaMwari. Hallelujah. Hanzi saka Jesu anozoti muunzei mukomana. Muunzei. Hallelujah. Obvanzi ngaauye. Mukomana obva auye. But something amazing happens. Pamberi paJesu chaipo. When salvation is right there. Because Jesus Christ is the salvation. Ndiye ruponeso rwenyika. Akamira pamberi paJesu. Mweya yakaipa yeye inobva ita last show. Hallelujah. Vamwe vanoti last kicks of a dying horse. Unobva auya hanzi wobva wamataka mweya yakaipa ipapo. Obva ataka kuti pa achigwina. Obva aita ruzha. Ani ndozataura shoko raMwari. Ndobva aita ruzha. Ndobva wamuwisira pasi. Hallelujah. Amen. Sometimes Jesus Christ is about to give you the salvation. Whatever you are crying for, Jesus Christ is about to do it. But before he does it, mweya yakaipa inozviziva. Because the diabolos anoona activity in the spirit. Zvichida pasuru yako iri kutumirwa ngirozi. Zvichida ngirozi dzakuuya nepasuru yako. Diabolos anobva aona kuti zvauda kuitika. Anokuitira one last kicks of a dying horse.
anokuitira something chekuti ukapuza unobva watowaipa. Kana papaine mahardship auyi nawo zvichida kana ruponeso rwauda kuuya panobva patouya hardship inotoita mweri wese. Haleluya. Zvobva zvatoita kunge Ishe Jesu Kristu wacho haapo wokuti ukapusa unobva watoti saka hazvi kunamata izvi ndezvemanga manizvi. Haleluya. Hanzi anobva aita one last time, but ipapo pakarekwa Ishe Jesu Kristu anorayira mweya yakaipa kuti ibude maari. Mukomana wabva aita right, wobva wamuendesa kuna baba wake ava right. Haleluya. Ngatisumukei tose tiimbire Mwari wedu, titende neshoko ratapiwa. Haleluya. Tinamate umwe noumwe anamate kuna Mwari wake. Ndofunga umwe noumwe ane chahanzwa pamharidzo. Umwe noumwe ane chahanzwa pamharidzo chamukorekta pane paanga achikanganisa kana paanga asinganzwisise o paanga achifanira kukura. Kana paine pasina chataura anything chinoenda kwauri kana chinobata kwauri, chingotenda Mwari kuti Mwari vakakuponesa. Tenda Mwari kuti vakakusvitsawo pekuti mharidzo inoparidzwa poshaya kana chinhu wani chinoda kugadziriswa pauri. Urumbidza Mwari, because patichaenda kumatenga tichangorumbidza Mwari. Haleluya. Hatina kuzodaidzira kutendeuka. Kana paine vanoda kutendeuka vauye pamberi, vauye vapfugame, tovaisa maoko pamusoro, tovanamata, tovaise kunaShe. Haleluya.